vakomana maveterans ono yesterday vakanga vane press rakanga vainaro ratoziva kazodisruptiwa nemapurisa pamwechete nevakomana vatumwa nevakomana veYouth League. Panapa tona kuti vaiva vachiwirirana pane mashoko avhundutsa nokushamisa vanhu. Sana pena mashoko abudanyorwa kuchinzi aiwa, the president is absent, governance is dead, not go subscribe or like or on the bell icon. Tipina mzimu aiva mudanyora chiti Magwizisi's statement was both defiant and accusatory, directly blaming President Emmerson Mnangagwa for enabling corruption, looting, and allegedly facilitating international scams. In quotes, our leader, the president, has been doing deals with convicted robbers and scammers, Magwizi charged, alleging that the president played a key role in a scam that defrauded investors of over 125,000. A whole president spending 9 years assisting armed robbers scam. The world suggests money laundering and the financing of terrorism, Magwizi said. Calling on Mnangagwa to restore his integrity within 72 hours, Magwizi demanded that the president refund investors and distance himself from what he termed a cryptocracy running Zimbabwe into the ground. He warned that future to do so would result in war veterans mobilizing all comrades nationwide to take further action. When I asked if declaring the country leaderless was excessive, Magwizi stood firm, saying, "The country is ungovernable. It is now led by cryptocracy, corrupt to the bone marrow. The governance is dead." Tomashoko anoshamisa anobuda toko panapa aona Magwizi vachipa mutungamiri wenyika aiwa ma-hours atona chinzi 72 hours vafana kunge vadzosera the money which was defrauded, mari yese pamwechete nevanhu vakaskamiwa panguva ino, vachiti kana tikati nyika aiwa haisi governed panguva ino, the leadership is dead, tinenge taresva iri. Mashoko ari kubuda panapa anyogwa nevakomana vana Magwizi ari kushamisa vanhu. Tiona vakomana ma-war veterans vari kuti zvikaramba zvakadai toda kusimudza vakomana vese ma-war fighters vateke action. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu tudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell.